Kweduno mabuja madokachere tauya nadzo nhau dzanyasi zuwa rechitatu mwedzi uno wambudzi. Nyasi pakanyangariwa magaya nomudzimai wache waendesiwa kudare dzimhosva nyasi iye magaya agonza akabhinya pokare ari kunzi iye neanomuchengeta wese vari pabodzipo anomhosva ibodzi apawo pokare mudzimai wache Tendai aripowo pokare munyaya ari kunzi wese wari wairi wagoita zvokubira wanhu. Rekai tirambe takaringa kuona ipapa zvanyasi aiwa kwaiwa benhuke mangwana nyaya yacho yekuti wari kupuwa bherochere kana kuti hwii iburike ipapo kwaino kuti wakagaritsa mujere nguva yakarepetsa pfuura inofanira kunge ichigariwa mujere waribe kuunziwa kudare. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Apawo kuno mavhidhiyo mairi ari kuramba achindoburika mhanduwe manyongori chaiwo. Ipapa unotoona utoti ya vanhu ava nhambera vane nguva inoombohwe zviri kuitika. Rekai tione hedu kuti zvinopera sei nekuti zviri kuningisika kutoti iye magaya agotoita haiwa chaizvo zvokuratidza kutoti iye aitoita vamwe vakadzi vasiri mudzimai wache Tendai. Unobva wasaya kuti sei vanhu vachiita kudando. Rekai tirambe takaringa zvedu kwazvinoperera kuti ndokupi. Nyaya sarudzo dzoTanzania yawadza chamisa akabudisa tsamba mhando yakarepa mapeji 3 chaiwo ari kureketa kuti aiwaba zviri kuitika Tanzania ndizvoba izvozvo. Afrika iri kutoramba ichihwadza nokuti vanhu vese vari kuramba vachindoita vakasaita zvokupu vanondoita izvo zvokubira sarudzo vachiponda vanhu voita sei zvinoramba zvindohwadza. Rekai tirambe tichiona kuti zvinopera papi asi tinoshuvira kuti zvinoita zvisvinu nokuti pakaita kunyangaritsa chaiko pakaita kunyangaritsa. Wamunangarwa ndo umwe wanhu mhanduwe wodzasi kwaAfrica nopokare nevamwe muAfrica wakaita kumhanyirira chaiko kuenda pamberi kuti aiwa makorokoto amaisuru wakomana nyasi uno watozoita zvokutumira Chiwenga kuti aende nekutoti iwo vari kudaka akienda iko kuDoha. Wamunangarwa watumira Chiwenga kuti aende koringa iye Suluhu achitora mhiko yokutanda basa yokuita mutungamiriri wenyika yeTanzania. Pokare wakamukorokotedza vanosanganisira Somalia, Burundi, Zambia, Mozambique, DRC noGambia. Zvinorwadza. Chinotonyanya kuhwadza kutoti kumhanya kwaita iwo ana Zambia akaende ichirema pokare no Daniel Chapo okuMozambique. Mhanduwe panoita kunyadzisa chaiko. Iye akaende ichirema anoita kunyadzisa. Ipapa wakaita kuenda koringa sarudzo dziriwo kuSADC wagotoburika wakati aiwa sarudzo dzidzi dzanga dziri sarudzo baidzi dzatinoziva idzi panga atori manyongori ega ekubiriwa kusarudzo kubiriwa kwamavhoti. Kunorekai tione kuti zvinopera sei. Idihwi zvakaita kuoma chaiko. Wamunangarwa waenda kunzvimbo yoDoha kwai kuno musangano unochokuita nobudiriro uri kunzi World Summit for Social Development wogore rino. Tikairitsa vanokuditsa. Ipapa chinotohwadza kutoti vanenge vatotsvaka idzo ndege dzavanotsvaka kumabi avo dzinenge dzichidhura idzi. Wakomana pakanyangara. Rekai tione kuti zvinopera sei. Kwai vanhu vanohama dzakapfira kuenera kana kuti dzakabenuka kana kuti dzakange dzahwara nonyaya yekusenza kuenera ano chirwere chosirikosis. Kwai haiwa maakukwanisa kuti mutsvake kuti moita sei kuti muboye mari iri kunzi mari iripo. Kwaipa zvinhu zvamunofanira kuuya nazvo tikuda chitupa chaiye akapfayo kana kuti aihwara nosirikosis yacho. Pokare kuti munoukama hwakadini. Pokare bepa rokuti akapfa death certificate pachirungu. Kwai musagorekai kangamwa chipepa chinoreketiwa kuti apfa nei. Pokare
nokuvhenekiwa kwaakaita ana chiremba kuti zvii zviripo izvozvo. Tirambe takaringai tikutoziva kutoti wazhinji ipapa vanenge watotsvaka kutoti dai ndaboya mari regai tigoona zvedu. Mike Chimombe naMoses Mpofu vari kunzi ipapa vanogona kutorewa zvinhu mandiwe nohurumende kana wana mutongi wakandobvuma basi kuti wachuchisiwa aite zvavari kuda, haiwa zviri kutoriwa zvese. Ko chikwambo chikakupa ukati ndichachidaba, pane chinosara chere paribe chinosara ndo zviri kundoitika izvozvo. Iwe wagonyanya kuita tatoita kufunga makore aireketiwa ngano ayo. Mupfene raenda kokama mukaka kwaini kame tetekere ini tetekere ndokubatiwe koragoita ndizvo zvaitika ipapa. Kame tetekere ndo yanetsa. Regai tione kuti zvinosvika kupima. NRZ iri kunzi yagoita manyadzo kutakura vanhu wana chaiwo manduwe iyo njanji inoenda kwaMutare. Zvinonyadzisa apa wakazonzi kwai wakazotadza kutosvika kwaMutare kwacho kwawazotoburika ujamba chaiko unotsoka kuti waende kotsvaka dzimwe motika. Idi zvakaita kunyangara. Regai tirambe tichiona kuti wachanhadzirisa chere kana kuti zvinopera zvakadando. Temba Gorimbo agoti inini ndiri Gombiro, ini ndinodava zvekujairiwa. Wiki nero chivhayo atanikiwa kutoti anga ari kuzama kuda kumunyararidza kuti iwewe ugorega kureketa zvakanyangara pamusoropo ZANU-PF. Idi waita kukuwana nemasoko manduwe yowe zvinoita kunyadzisa. Tikundoramba chiti masimba kuna iye Temba Gombiro nokutoti ana wiki nero wanofungidzira kuti wasvinu akanyepiwa kuti iwewe kuAmerica unouyaba iwewe kana uchiti une nharo endakauye tione. Diwi regai tione zvedu kwazvinoperera kuti ndokupima. Kwaisiwa inonzi Zimbabwe Drone University manduwe inofundzisa vanhu kunadzirisa iyo madhironi manduwe zvikopokopo zvemadhironi zviya izvi. Kuti makorokoto ipapo aiwa ndogorokoto chairo tsvinu nokuti zvinhu zvacho zvanga zvoda kunetsa kuti chikapfa chaizoita sei painge pachinetsa ipapo. Asi tiri kutenda iwawo wapiwa tsamba yacho. Tikaringadzo mutambo kwainozifa wanhu vanozvikwata zviri kudunhu rokuMatabeleland Dzauru. Kwai anenge ahwina chikwata chahwina ndo chatiri kupa $100 remadhora kuAmerica. 100 manduwe. Muimbo wakadani ndaona baini. Regai tirambe zvedu tichiringa kuti vanopedza sei, asi paribe chisvinu ipapo. Paribe kana chisvinu chibodzi. Scotland ndio yakahwina nozuro ikabva yahwina mukombe iwo PSL. Vari kuita kufaritsa chaiko. Regai tirambe takaringa hedu kuti zvinopera sei, asi zvinohwadza manduwe, kuhwadza kusvinu ikoko. Zimbabwe yakajiwapo kare neAfghanistan zvokutoti mitambo yese mitatu T20 paribe kana mubodzi wagouhiniwa noZimbabwe. Zvinohwadza. Apawo Magetsi wange kwai kuri kugaiwa churu chibodzi no5 mamirioni mawati. Pokare Kariba kwai 505 mamirioni mawati. Wakazvimira ega ne40 mamirioni mawati. Pabodzi churu chibodzi no550 mamirioni mawati. Toti makorokoto zvinenge zviri nani, asi chiri kutohwadza nomupisiro wakuri kuita ari kusvika baka Magetsi yacho pese zvatinoringira. Regai tirambe takandoringa kuti zvinopera sei, tinenge tichizonyepana hedu. Ipapa kare tikaringa dziriitika pasi rese pai kuTanzania kumanduwe mapurisa ari kuti munhu yese ari kundotumira zvinhu zvinokona kuhwadza padande mutande tikuuya tichikupwechemedza. Pakanyangara. Apa Joseph Karimbwe
Tinini wakomana ndikuhwadziwa nekutoti ndanditibe kufungira kuti mukuru wangu Ikinde akaite chirema angaite zvekuenda kuNamibia, angaite zvekuenda kuTanzania kuti wati makorokoto. Zvinorwadza. Regai tirambe zvedu tichiona iye akainde chirema wacho agotopa mureketa achiti aiwa zviri kutoitika ipapa chere. Vanhu vanofanira kuenda koita zvokureketa akatomuka nyaya kuita zvokukwikwidza muchibva maenda kurowana nekukanzurana kudare. Regai tione kuti zvinosvika papi, asi aenda uyu akajisiwa akabva aenda chaiko. Iyo Zambia yagonzi ichagona kupiwa mari yechoupenzi yemamiliyoni 5 unozi Zambia River Authority. Mhanduwe kana zvakaitika izvo panenge paakutorwadza chaiko kusvino. African Union yagototumira masoko makorokoto kuna Alassane Ouattara ku Ivory Coast. Idi zvinoita kuhwadza mhanduwe. Idi nayawe zvakaita kunyangariwa chaiko. Kunyika yeMexico kwai kuri kutoitika zvinogara zvakadando mhanduwe. Vanhu vanenge vapanduka pai wakutopinda mhanduwe koparadza zvakaitika kunowafana kuNepal ndozvawakada kuitawo. Regai tione kuti ndizvo chere zvichaitika kana kuti zvinongoperera kupi chaiko. Tinenge tichizondonyepana. Apa anonzi Nancy Pelosi wokuAmerica kwayati tichada baini zvokupinda muCongress mugore 2026 zvikuteera gore 2028 pari kuitiwa sarudzo. Wakomana pakanyangara chaiko. Regai tigoona kuti vanosvika kupi vanoperera papi zvinenge zvakadini. Chedu hunyepana kana zvaitika ipapo kare. Kwai mumhanyo Comrades wegore rinouya watozara. Vanhu maawa vanongotoita 10 basi watotenga matikiti avo kuti wapinde pamutambo uyu. Idiwi. Regai tirambe tindoti ndizvo makorokoto. WaTrump wari kuti wakomana kwai waKristu wari kuurayiwa kuNigeria, saka tichatopindira ipapo. Dai wari vamwe wambosiya wambomira zvakadando. Tinenge tichiona hedu kwazvinoperera kuti ndokupi chaiko pakadando. KuBritain wari kuhwadziwa vanhu vakabayiwa nobanga neiye mufana uya nozuro uno. Wakomana pakaita kunyangariwa chaiko. Asi tondoti regai abatiwe nomapurisa. Ipapo kwanyasi tagumira pano ndini wenyu mhanduwe onawu.